There is a rare picture ya retired general Namo Azilem Sanyatwe recently lit up on social media has here everyone questioning Kuti retired general Azilem Namo Sanyatwe, is he okay? Is he feeling well? Is everything going well? Ndizarapina mashoko anobuda panguva ino anokwa kunzi panguva ino Namo Sanyatwe kuti asaona vipi kosa anochonga these guys. Everyone knows kuti they are in trouble. Nokuda kwekuoposa mutungamiri wenyika Cap 3 panguva ino people they are more worried about them. Right now we are seeing kuti generals, my brigadiers, they are passing away, brigadier by brigadier, general by general, and panguva ino they know kuti anyhow they might be the next in the line. So rabina mashika mdanyi kwa panguva ino ndo subscribe or like on the bell icon. This picture amuru kuona no postiwa pa social media ramuru kuona at the National Heroes Acre panguva ine pana panokombea two pictures when Namo Sanyatwe panga achiri still in command panguva ine amuri kuona kuti that was his appearance, and now apa ku sports ministry muri kuona kuti Namo Sanyatwe zviratidza kuti mwiri wake uratidza kuti ati simbei yange nematama panguva ine vana vachibvunza chiti ko Sanyatwe ari kuzvimba neiko, is he sick? Titaritsireiwo general vedu vari padhuze navo please. Some they are passing my questions kuti maybe it's because now our sports ministry panguva ino haashavi actively doing things zvinenge zvida exercise orombopinda mabarracks nezvinhu zvakadaro. Panguva ino ndo zviri kuita kuti againe bodies zvamuri kuona izvi. Vamwe ndo vari kupasa mamwe message achiti maybe he's not feeling well, maybe something is going on. Panguva ino anoonekwa kuti akambopotsiwa zvekare akanoponera kunyika yeIndia uko akazowana treatment. Madevelopments ari kuda panguva ine ari kuonekwa kunzi magenerals panguva ino haasisiri safe nokuda kwezviri kuitika munyika yeZimbabwe nemadevelopments awa. Vinai comment section medu dzafungire any more kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like pachino on the bell icon.